Nganga iri kuzviti yakarombesa Eddy nemudzimai wake has come forward vachitaura kuti ivo Eddy akauya kwavari achida help yekuti vabudirire pamwe chete nekutenga makombi akawanda, but problem yakaitika ndeyekuti havana kupa sekuru mari yavo yakakwana. Vari kuti pa 10,000 yavanga vawirirana vakapiwa 1.5. Welcome back to your channel. Please don't forget to watch this video to the end. Pamwe chete nekusubscribe, hit the notification button. So guys, sekuru vari kuti ivo havasirivo vakakonzeresa kuti Eddy asvike pakuzorasikirwa neupenyu hwake, asi vari kuti ivo vane nzvimbo chavakambotamba chigemu chavakambotamba pamadhiri ese aya. Eddy akauya achiti ari kuda kuti vagogona kutenga mota. Mudzimai wacho akati zvakare ari kuda promotion kubasa. Sekuru ndobva vaita kuti zviitike. Vanoti ivo vanototora vanhu vakasiyana siyana vanobva kunzvimbo dzakasiyana siyana kunana Goko kunana Harare vachienda navo kunovarombesa. Vanoti vanozvishandira kumakuva ndokwavanobatira mabasa avo, then munhu anoudzwa mhiko dzake nemari yaanofanira kubhadhara, asi kana achinge akoniwa kubhadhara panozoipa. Vari kuti vamwe vanotorasikirwa nenjere, vamwe vanotanga kudya mumabhini, vamwe havagoni kurara kana vasina kuzobhadhara mari yasekuru. But pana Eddy vari kuti havana chavakaita. So nematauriro avari kuita, kana vachiti ukasabhadhara une zvinokuwira, maybe vari kungokonfirma kuti pane zvakawira Eddy nenyaya yekuti angasina kuzadzikisa mhiko yake kuna sekuru. Vataura zvakare vakati vanhu vekwana Eddy vakauya vachida kuthreatena vana vavo. Actually vana vacho they were sent kuenda kunorepresenta sekuru kurufu, vachinosuma vanhu vekumusha kuti Eddy anga aine chikwereti, asi vana vasekuru vakaatakiwa, zvinova zvaita kuti sekuru vati ivo mhosva yaEddy has been transferred to the whole family. Vachaenda kuMalawi kwavachanogadzirisa nyaya dzacho, nekuti vari kuti ivo he wanted something that was very peaceful out of the whole settlement, but vanhu vekumusha kwana Eddy vakaratidza kuti vanoda zvehondo uye vanga vakuda kunyanyisa kublema sekuru panyaya. Inini muchiona zvakadai, Eddy akauya kuno nemudzimai wake, ndikatora mishonga yangu ndikavapa, vakati tinokuda makombi, tuda kutenga makombi 5. Hata aiwa Eddy hapana chakaipa, iwewe ukanoshandisa mishonga unouya kuno, hapana chakaipa unouya. Ndomba Eddy ati sekuru mari yatinayo is 1,500, ndomba ndabhadharwa 1,500. Eddy akauya kuno 7 times asingandipe mari. Ndichimubvunza shamari kwa mari, wona kamari yanga yakawanda, imi mandipa mari shoma pa 10,000 vakandipa 1,500. Saka ndakaramba ndakanyarara ndikazomutaurira futi kakupedzisira. Saka iye zvino Eddy achimva ashaika, achishaika zvese nemukazi wake. Vana ava vakutofamba vachindibata Rufu, vakunditaurira. Saka inini handina chatakapiwa. Inini ndaandichida kuti hama dzacho dziuye kuno titaurirane. Hama dzacho dzakutotuka, dzakutoita opposite kwandiri. Iye zvino inini ndakupinda munzira ndakuenda kuMalawi. Zvizere pano kai tunaenda kumakuva kwatinonogadzira zvinhu. Tagadzira zvinhu zviya nekwachaminuka kumiro, tagadzira zvinhu ndakupa. Shamwari chienda unoita zvinhu izvi, ngoenda unoita. Ava vakauya pano mukazi nemurume, vanhu vangu vandandagara navo. Vanhu ava vanga vachitorhocha, vasiri vanhu vatatu vave nemari. Mari yacho yanga yatanga manje kuitika. Ndakavagadzirira, vakatenga kombi yavo, vakatenga garmoti diki, vakatenga ivo. Hata aiwa vakauya kuzondiratidza sekuru kuona izvo taita. Right, vauya kudaro, chiuyaika nemari, wona mari yavo kandipa shuwa 1,500. Mari yacho ishoma. Vakauya vakati aiwa tichauya naye sekuru, takwari wane mwana tinouya nayo mari. Hata aiwa hazvina chakaipa. Saka inini ndakareva mari kanokwana kuita 40. Ndichiti chiuya ine mari,
kuti azosvikawo muaccident. Aiwa, handina kumuitisa accident, asi mari yangu yandanga ndichireva ndo zvinozokupa munyama kuti uite chi accident. Uyu musoja ndakamugadzira mushonga wokuti Vudadi awanewo nyembe dzekubasa mukadzi wacho. Saka handina mangova nevana vavo, handina kuti ndoda kuuraya mwana wenyu, ndoda kuuraya ivo kwete. Asi zvazoitika manje ndezvekuti mari vatadza kuuyisa. Pamwe zvinopera ndikakupai 6 months, ndakupai 6 months dzikadarika usina kuuyisa kana chimwe chinhu, aiwa wakupenga. Kana kupenga ipapo unenge wopenga, nekuti unenge usina kundipa chinhu chandashadira. Muri kuona zvandiri, handiri muno, handibudi panze nchishandira vanhu. Asi kana ndakuti handei kunorombesa, ndinaenda newe kwaChaminuka, ndoenda newe kumakuva. Izvozvi pane vamwe watobva pano, umwe wacho amuka here izvo. Vakavata izvozvi vari pano. Umwe abva kuSouth Africa, uye murume ari panze vabva kuSouth Africa, vamwe vabva kuGokwe. Umwe auya kuti ndakunetseka, abva kuGokwe. Baba vangu vakatora zvinhu, saka ndonyaya yandataura. Pane vamwe vakufambisa mumavesitibhuku kuti sekuru Kavera vakauya kuRufu, handisvika, handifambi. Ndakatuma vana vauya kuzovatora, ndavapa tsamba, vakauya vanhu, hanzi handeine vanhu. Ndaenda navo, poita vamwe maningi mamonya anga aripo vakuda kurova vana vangu. Asi vanhu ivavo vaida kurova vana vangu vakatorwa mapikicha vari kuno, vari kuziva kuti inini ndichavashanda, handiregedzi. Inini mari yandandataurirana navo 10,000, vakabvisa mari 1,500, kukasara mari 8,500 ndo iri kushota yaita kuti sekuru vasvike pakubuda pamidhia vachitaura zviri pakadzika pemwoyo wavo. So sekuru sezvavataura vati vanhu ava vanhu vangu, kureva kuti itimu raitotamba rese sekuru pamwe chete naEddy amene kuti zvakazo shata papi. Pa-contract yacho iyoyo munhu anofanira kungoona up to what you have agreed. Kana wati wotabhadhara mari yezvakati, please do so, nekuti zvinhu zvacho kana zvazodai so paneipo tsvakwa kuti banga rakabva nekupi, asi banga vanenge vachiziva kuti rabva nekupi. Accident yacho yakaklema mukadzi nemurume pasame spot ipapo. Vanga vainda kunosenga body yacho vakazoitawo accident almost pasame spot yanga yakuvarira zvakare vanhu ava. So guys, sezvamunongoonawo inyaya dziri kuitika mumastreets umu dzekuti kana vanhu vanyanyisa kutambudzika kunyanya munyika yeZimbabwe vanobva vangodecide kuti inini hangu ndakunoromba. Asi kangati tange tafungisisa kuti ma-terms and conditions acho tinozomagona here. Iri guys, remember kuti idhiri naSatan, one way street. Hapana reverse. Kana wangobvumirana kuti this is what we are going to do, motosainirana pasi, motokontinue muchienda makadaro. Vataura zvakare vakati pasina kuteura ropa or anything. It was more of them paying him his money, but still vakavhara nemunhu wacho akavapinza mumadhira acho. Unoshaya kuti zvaita sei, unobva wazoita greed yekudaritsira kusaziva kuti apa ndo pandinodyira here guys. Aiwa, so ndo guys nyaya iri kutaurwa. Sekuru vari kuti ivo vari kuda kupuwa mari yavo, uye vanhu vese vakathreatena vana vavo mamonya yava kuRufu vakatotorwa mapikicha yakatoiswa mari. Pamwe unotoshaya kuti sei zvinhu zvangu zvisingafambi, asi sekuru vanenge vakakukanga netwumushonga, vakaisa netwumudzu netwumashizha, zvinhu zvako zvakatsindikwa zvichiramba. Nenyaya yekungoti kana muri panzvimbo mei muchida kungosunda vanhu. Hey guys, ngatizviregei, ngatidzidzei kuti mwoyo wangu chausina dzikama kuno ichiko, mwoyo wangu dzikama, zvaunoda handina. Tikadzidza kudaro, aiwa upenyu hwedu unongoendeka.